atibatike zvechopu-chopu. Makadii muri yeZimbabwe? Pamuri kuona panapa pachannel panonzi paKulian TV. Paitawo nyaya iri kunetsa kunyika yekwedu inova nyaya iri kutemesa musoro. Government yakunetsana nevanhu vari kutengesa land. Hanzi nyaya yemasubdues iri kunetsa. So vari kunyawo targeta nzvimbo dzakaita sedombo shava nekuseke uku kudema uku. Ndo kuri kunyanya kuitisa pamuromo. Nyaya dzese dziri kuitika dzivarikutaura kuti zvoni hamufanirwe kutengeserana land. Masabhuku nemamiddlemen vari kuitisa madhiri enyu ese amuri kuita iwayo. Musaite kudaro nekuti hanzi pari kungonyorwa zvitsamba zvimwe zvisiri izvo, zvitsamba zvefake zvenhema munhu otongoudzwa kuti nyika pisi chinde changu ndini sabhuku munomu chitogara ende land ichange iri pamutemo zvakanaka. So pari kunzi land yese iri kutengeswa iyoyo estate land azviko ende azvibvumidzwe kutengesa. Masabhuku nemachinchiva icho ivavo vari kunzi havabvumidzwe kunge vachitengesa land. Zviri kunzi zvinhu izvozvo azvizi pamutemo. Hatisi kuziva kuti nyaya dzechini, kuti nyaya yeland ndo chokwadi paZimbabwe yanetsa. Ukatongotaura anything nechekuita neland, munhu anotokudza kuti land ndio chinhu chiri kunetsa because vanhu vese vakudawo land. Vanhu vakaona kuti mumatown vaneta nekuvharwa, saka vakunzi maland barons aya futi muangwarire because ndo vakuenda kunomhanyirira kumasabhuku vosvika vagura mari faster and then motanga kubhadharisana mari dzakawanda. Saka pari kunzi tikangobata vanhu vari pakutengeserana anenge ama1 enyu ipapapa. Regedza ndichatsokuzivisa zvizere panapa pari kunzi the government has warned traditional leaders not to sell state land, saying it is illegal and anyone caught will face prosecution. The warning comes amid growing concern that some village heads and other traditional leaders are abusing their power by selling communal land to buyers without legal approval or documentation. This practice is often called Sabhuku land deals. Obed Jiri, Permanent Secretary in the Ministry of Lands, Agriculture, Fisheries, Water and Road Development, said the government is determined to stop the illegal sales which are disrupting proper land management and putting communities at risk of being exploited. Traditional leaders do not have the authority to sell state land. Leaders who engage in these practices have been warned. It has been declared criminal and warrants arrest. If anyone is desperate for land, they should follow due process. This includes applying to the Ministry of Lands, who has authority to allocate land on behalf of the president. Any unauthorized attempts to sell or parcel out agricultural land are strictly forbidden. He said investigations show that some rogue traditional leaders are handing out communal land, informally giving people handwriting notes or just verbal promises and asking for money from desperate land seekers. Often these illegal deals involve middlemen or land barons who target city residents, civil servants, and people living abroad, falsely claiming the land is secure and will later be made official. The practice is common in peri-urban areas like Seke, Domboshawa, and other spots near major cities where land is in high demand. Ndo mashoko acho mabudira ari kuita panapa pari kunzi aiwa mongwarira kunzvimbo dzakaita seidzodzo nekuti mahwani. Inini honestly in my humble opinion kana zviri zvinhu zvokuti vanhu vari kuita kakuvharwa zvinhu zvokuti hatizvifarire, but chimwe chinhu chatingatotaura kune iyo government yeZimbabwe ndeyekuti land pachayo haifanirwo kuzonetsawo kuwanaoka yoita kunge kana kuti rimwe dhiri sitereke kunyanya kuoma umwe, because chaitika ndechekuti vanhu vaneta nekuvharwa mumatown umu, vanhu vaneta nekutengeserwa mastende ekuti anouya achirohwa nezvigredha, but kumasabhuku deals hakuna chagara chiri kuitwa. So something must be done. Government yacho inechinchi iyoyo ngaiallocate mastands. It will make sense because vana veZimbabwe vaneta kuvharwa kwacho, vana veZimbabwe vatonetawo futi, but vari kudawo kuti iyo hurumende yoitawo zvinobatika idzi nyaya dzekumasabhuku deals idzi, because normally chinoitika chandaona paakuita jealous ende zvaita kuti titange kususpecta kuti some of these people vari kutanga kuita noise iyoyo vari mugovernment, vamwe vacho ndo vanenge vari varidzi vemaland barons iwo, because chakuita njoti vanhu vakuenda vachinovaka dzimba dzesvinu kumaruzevha kwekweya, vari kuno urbanize maruzevha aya kuti vototanga kutogara ikoko. Saka vakufila jealous kuti vanhu vakumhanyira kumanhingi, ndo pazonetsa nyaya kunzi ngwarirai timu remasabhuku deals. Saka chakuitika njoti vakuthreatena kuti vanogona kutanga kuteera vachisunga kubva kumasabhuku kwacho ikokoko. Hanzi atengeserwawo futi unonongobatanidzirwawo.
ameno kuti inenge yakunzi chiyo kuti wavharwa ubva wedzera kuvharirwa futi. But anyways ndonyaya ndangoti tingoya nayo pana pamuri yeZimbabwe ndingokuzivisai kune zvinhu zvine zvichiitika. Zvakakosha kuti tigare tichizivisana zvinhu zvichiitika munyika yekwedu kwenzi munhu wese anenge achida kutoziva kuti zvapapi chii chiri kutaurika mazuva ano